Bodhoro arikwani pamakapu. Itipi arisigepi kana kuti jeti straight. Saka kandigeti takatiza kudhara. Pano yava nguva yekumira. Atisi vanhu vanorwara takuda kufara. Madhara aya madhara ese akagara apa madhara. Pandakatanga vaiti ndiri kutamba vakazoona kuti saka inini handina nguva yekutamba nekuti nguva iri kufamba pari pamalevhu ndiri wecha noti mhamba ndinofamba manhamba mafadzi angu achitamba nekujamba ndinenge ndichishanda nguva ichifamba tapinda ngoma ndichikanda ndakanda vanoyeta muchaneta asi levhu iye zvino pamwe rabheta vanouya nerweseri vanofunga andidhabhu remadhiri pari pamadhiri ndine skiri iri mhiri inodiwa neshiri upenyu uri mubhaibheri shamwari ngatitende mwari taita mari tichatenga dhudhu bhaiki kana ferrari ndiri kutendereka kunge vhiri ndozvandiri saka ndochichemo chakwe achisi chemo mafreestyle Nakurwa music yakaita sei yakarongeka yemunongoti izi order apa pana order takutanga order but you mfana kusweri kwa vanhu une chichemo iwewe chichemo chiripo hanzi music yangu haina kuenda yakadzanywa asi sabotage anzati sabotage kuti chiya but ndikomwariri alipo zvinhu zvinochinja ndaifamba netsoka ndichibayiwa neminzwa asi mwari vakandiona pasina daya kundiona musoro wangu uchingotema vanhu vachindisema ndichingerema ndichingochema mwari pindirai mwari pindirai mwari pindirai mwari pindirai zvakanga zvakaoma misodzi ichidona takambotamba namo ndirombe chemberedzi chindiseka asi ndakashingirira kunamata mwari mwari vanobatsira anozvibatsira nekusumudza marombe kubva muguruva kuimba kwakanaka mwari ndinotenda takakunda muyedzo wogara wakaisa munamato zvisakunetsa mwari pindirai mwari pindirai mwari pindirai mwari pindirai zvinhu zvinochinja ndaifamba netsoka ndichibayiwa neminzwa asi mwari vakandiona pasina da kundiona musoro wangu uchingotema vanhu vachindisema ndichingerema une rudo risiripo yachinja futi mwanasikana wakabatana une rudo risiripo mwana kuri angu mapenis usipo ndinopinda bisi ndinorotomoka kutaura chiChinese usipo azvisi isi ndinofila jizi wakandipfuwira muraisi here kana musadza ndikakushaya moyo unorwadza semurimi asina badza kana kuhope ndinongodaidza kuti mutiwa dai wachimbidza une rudo siripo chimomira
Mati muimba ka live kari kudiwa wakuiso vanhu ona life haisi easy, unofanira kushanda uwane kurarama. No, life haisi easy, unofanira kushanda uwane kurarama. No, mazuva ano ita zvinokubatsira nguva inopira, vanhu uchiyemura mira kunyara kuti ninga kanditarisa, saka hanzi inomakisa. Handimiri kutsvaga mari kunyange ikawandisa, ndinoda zvinodadisa kwete zvinomakisa, kusagai kundiwachisa pane muto unopisa. Life haisi easy, unofanira kushanda wane kurarama. Mazuva ano ita zvinokubatsira nguva inopira, vanhu kuchiyemura mira kunyara kuti ninga kanditarisa, saka hanzi inomakisa. Handimiri kutsvaga mari kunyange ikawandisa, ndinoda zvinodadisa kwete zvinomakisa, kusagai kundiwachisa pane muto unopisa. Ayi wakachimumira chinenge gara pasi. Aiwa manamba akawandisa, saka unoimbira kupi? Imbira kugivenji, ndamboimbira kwa iTunes. iTunes studio. Ndituma nangasimuji chirimai. Ndoma producer wacho nayo music. Kokwana na Chisport. Na Chisport na Fantani manje vanoshaina manje. Vacha vashaini vakawandirwa nevanhu. Saka tikasvika tisina mari isusu, anobva ngokuta zvinhu zvingoita nokuti chimumira iwewe. Ati anenge achitoda kuti akubatsire vati anotokudza kuti chimumira. Saka zoita anenge achidimisirawo chiku. Anokwanisa kundirekota mari yake ndomutsvagire ndozomuindisira. Wezi music kuti andipe ungindampa mari. Wandiri. Saka ndomudzwa kuti ndine hafu anoramba kuti hafu aishandi kuno. Hafu kazhinji kacho inenge iri mari. Yakambondisiwo zvake kana kwa ine $10 pano kana 15 ndokurekota music yako. But mari ndo inonetsa kuti ndizosetisa kwa uri nyaya gauri nyaya mari. Okay, nyaya mari biri pamupacho haisi nyaya mari chete. Nezvimwewo zvinondinetsawo maproblems angu ndezvavichidawo mawishes angu tida zvakadai zvaitikawo zvakadai zvikasaitika uye zvakanaka wo zvoitika zvakaipa zvombomirawo aiziya chete ndomawishes angu. Handina zvimwe zvekuchanzi zvakanyanya zvimwe zvezve kana kuti aiwa. Saka iwe uda kuti chakanaka chiitike chii? Kuti music yangu inini ende kumberi, ndikwanise kuimbirawo vanhu wane mukana wekunoimba malive show. Andiimbirawo vanhu odawo hazvimanikidzwe kazviri. Kana usingakwanise, kana usinganzwi haufaniri kuimba, haufaniri kuimba pamutemo wacho zvauna. Kana usipo paposta haupo sete beef, hauzivi kuti chii chakaita kuti usaiswe. Harisi beef, hapana beef, bozi beef nyama yemombe. Serious mukuru wangu, aiwe muri mutori baba wemhuripo baba. Muri vana baba vese, sisi tiri vana baba vari kukurawo kuchana. Zviro zviripo paground. Saka music yako kana isikarire manje unozonzwiimbe sei vana vasati vakuziya ka music yako? Music iri already iri kuzva yona kudhara. Imwewo iriko yemundandanda iriko music, but meno kuti vanhu vanoda zvinyowani pazvinyowani tisingakwani, but zvinyowani zvacho tindinacho. Amukwani enda pazvinyowani? Handizivi kuti takamboita sei, takaita sei zvekuti hatikwani ipapo kana kuti hatifaniri kudaro zvekudaro zvekutozodaro. Hatizivi kuti
chacho chekuti hazvisiri background pafeya pariu pamwari paido zvimwe zvino ndezvamwari zvimwe zvachona asi zvokuti inoita teki nazvo vanozodhama variita kuti andakatozodomoka hazvisiri zvinotoda time seta zvinhu zvako program isetwa netime ukasabata time yako unogara mumashure ufaneka nozi time time hapana hamuna kukaroheka madu hapana time makamboenzwa rume yanga yakufamba kudazi madu akuvhurika masiyo ndakainzwa ndakati vanhu vakati kuti ndasinganzwi munhu waanika kuti ndiyakundiudzaka itotaurwa kana nanhasi kunzwa kuvhurika kuita sei kuvhurika singazivi kuti kuita sei asi mageto yute kunofanira kuti kuvhurika kupinda pamutauro wavo avo wanoitawo wavanoshandisawo wavanonzwanana vakangotiwo munhu akuvhurika vanhu vangu vatozotoura veti ndokudai nekudai angozvitambira ndikazvirambiri ndikuya waivhurika inini ndaivhurikawo here kuona kwevanhu vanhu vanokudza kuti wausi kuvhurika uri kupenga iwo rongo right vanhu vanokudza uraita ufa wazouona iwewe wega wakazvitambira here kuti unopazvitambirawo kana ndiri munhu ndotambira zvinhu zvimwe zvakanaka nezvinorema pane zvawakamuigire zvakufanira sonzwisa mangwana kuti asina vanhu zvavari kutaura pamwe zviri kuenda nezvavari kutaura nezvekuvhurika paupenyu hwacho bozi vanhu kana vachiti uri kuvhurika vanenge vachireva kuti iwo pamwe unhu hwako hausiriwo kauhunuka bozi kona mufaniro yamboita uka uyu anoti Magribhi yakanga chapapa yaiti ngada kuona vanhu vakagara pasi zvinhu zvezvezi ona pana pakagara apa panonwa unde pana ngwari apo wagona magaro waito titsvage mariti kunani kuna Mangurenje nanzendi baba wake madimino ndati zvoni ndauya pano naMagribhi uyu akagara apa kuti andiratidze vanhu vanoita nezvemusic ndopatabva tazosvikawo pano tikakumhoresaiwo tikazomaka zvitipope kuti tigare tichitaurawo zvinhu zvacho saka uri kuti chii kuti zvoni denda wano maridhimu ari nani samaridhimu ndo uri kuchemera maridhimu nestudio nekokuzopefumirawo zvinhu zvacho ngastudio ikuvhura mandisanyanya uchema saka music yako iwo uri kuita sei sofa unewo here kana dzawakamborekodha dziripo music dzandikarekodha dziripo unengani maalbum asi album music yangu munosvika about yakangosangano zvinongoenderana zvokuti unosvina zvinhu zvichikurira apa zvinhu zvakangorongowo zvacho yakarekodwa unengani dzakarekodwa about 53 bo ndakambosiya music zvikani zvimakore ipapo ndopachona painzi mukomana kuti asei ari kuvhurika ndasina kusiya music aita zvemusic uchivhurika kudatanga fasted kwaiwoka utazozovhurika zvezvinotosangana mese ubva kuti kupenga dai ubvanzi iwe kupenga ubva unotena ubvanzi iwe kupenga unozopenga but marika anozokudzora futi watokupenga anozokudzora watongopenga ndakatongopenga usorasiswa njere zvezvongonzi kutsemura vani freestyle kekupenga kachona haunambobvura uri kanamba kekuti wanzwa kwapenga wambovhurika wafana kwarovera kuratidza kuti aikwazisa kuti aiwana andakupenga zvazvo zvakapenga inini aiziya andakupenga pazvindaita sei handina ndingoro munhu aizi asi anokwanisa kuita zvinhu zvokuti mimi munozvinakirwawo makambounguva time yako atsemura wani freestyle rakanyanya wozi vana vaingofamba vachifambisa ruma rekuti kupenga vaida ngobatirwa wani chifreestyle chekupenga hatina revenge fana kwazisa kuti hausi kuvhurika
vanoziva vanotozivisa vanhu vanongatoziva kuti munhu asi kupenga but kurwadziwa kwekuti alright madmad pane zvanaida kubvunza vafana vazongojambira munhu aitanza kupenga zvinorevei komadmado karipo chete madmado pasina kupikiswa mati nekakurwadziwa godo mukati but godo kona rinoitika tiriwo pamwe nokukanganisirwa vanhu zvinguva ndonyondiro vanhu futa cha munhu atadze kuzorwadziwa tichiri kufamba tese tikazokuti sori wanaiti ukanzosori wakanganisirwa yori munhu hapana munhu asikakanganisika madmado chamza chamuka hapana munhu haikona uramba uchikanganisa bose vanofunga kukanganisa so unonga uchitiwe kugona ukutadzira mwe munhu maisiya saka mukono kugondorana chako chaiko hakuna ngatidzokeka kumusic madmado ngatimbotaura nyaya yemusic ndachibvunza inini kuti une dzakarekodwa here ukati dziripo saka pane dzawakarekodha pane dzine mavhidhiyo here mavhidhiyo angu ndaida kuburitsa mavhidhiyo ndaitozva ndatoita sei ndaiva ndatoita sei ndabva ndangozi zvinhu zvangu hazvina kunyatsoita ise hazvina kunyatsorongeka zvakirwa aisa vhidhiyo yangu aisa asi takatoenda namaindastiri kwaisa kunjanju kwaisa tisai kuti zvinhu zvite sei zvokudoka picture zvimwe zvezvo aisa ozi ndokunotirwa chikaatika aikaisa zvimwe zvezvo hapana sterek imwe yekuti anzi vakomuna vakazodziya havaiti aiwa saka iwo pamadhiri ako emusic iyo paunganyatsoti urida kubatsirwa kana kuti undepapi kuti zviite zvazvo pakuenda kustudio ipakubatsirwa kuzoka music yako yo chiro wakadai apa dai wadai nekudai iwo sadai dai zviri right sadai zviri koziona ipapa ndingone chikoko nemechizi okay ko pane vanhu vari kuimba kudhara pane here uri kutambawo navo vekuti vanogona kuita vachikuudza kuti apa wadai apa wadai vanondiudza maideas ndivanani ini ndine mashamwaro anotondidawo zvekutondidawo zvoitoti aiwa munhu arikutoita sei atokuda antokuudzawo chekubatsira kune zvezvo zvekuti unoudzwa chi zvinhu zvirong asi utambira zvese zvirong nezvakanaka munhu ari kuri pakutaura vaungataure zvinezvi kuti ndo vanhu vari kukubatsira vauri kushanda navo ndivanani ini ndoshanda namwari paupenyu vangu vanhu pabasa randobata nyaya pananonzi blitz anoweredho magedhi ake anoweredho magedhi ndavaziva ndangosangano nayo ini munhu anongoitawo mapisi job aiza ndafana panapo pakanzi padoiswa matombo unoisa matombo apa pesa apa topafanire matombo mvura ikanaya vanhu vanopekutsika vasanyore madhaka wazviziva zvezvi chete kana mahuswa ada saka vhidhiyo hatina kana wani mavhidhiyo akaitwa anovharwa izvezvezve zvoitika but chii chivharo chachina unoshaura kuti chii chakaipa pakuvharwa kwezvinoaiziya but andizoisabotage yoyeka inenge chibva inenge chiitiwa andiri inini ngandingoudzweiko kuti ona iwewe chinokuvhiringidzira zvinhu wakadai nekudai neuzidai pakudai nekudai unovhiringidza vanhu anongouda kukovhiringe vanhu adizvo zvezvo zviriboni isafunga madhipa pamukudiwa akastereki handisudiwa handiri ipapo stereki zekudiwa zvezvi aiwa kaplastics mayo zvezvo zvekuti mukudiwa but not zvezvo zvekudiwa kokudiwa varipo vari kukudai ashoma vanongokudai zvekushandisa pakuda
kushandisa pakuda zvekushandisa pakuda zvavanguda imi chokwadi mune muchitenderera vanhu because mimi muri mune muraini anofanira kuzouya nekutaura chokwadi zvokuda mara asati asingadirwa kaizvozvo zvekuti yakapenga pauda unotenganiziya strike hazvidiwe because chokwadi ka chinourayisa chokwadi taurai zedu kuchitaurira chete right because ukataura chokwadi panapa ka uchida unanga munhu mukuru kwauri ka hazvisirizvo anokuruva wamuteerera unomuturuka mukuru ore andi pasaiti amuna kukanganisa makanganisa waudza chokwadi anokanganisa simakanganisa chokwadi chitorituka tolauda zototaura totozunzika totaura zvakati zoti kana mumwe munhu anenge achipfuura anofanira kudzidza kuti saka zvatikuita zviri boere isusu tikona kuti zvirura bo iripo iri apo konoti chine nyaya yechamba imba chamba chiri redi une nini muda kukutaurira akuru angu chamba zviri kwauri chamba chinja chatakangozvarwo chiri tatotombotanga takatochimaka toona tifungoti chamba manhuira chinoita chamba so kana fodya chaizai kuzungutu nekutambo nechi kana kusangana nevanhu plus vezvangunzi namwari hausvitsenge aizi ana bloturufa dese arikundike aita chokwadi chemachokwadi aizi bati mwana aizi ananga akachiyimbozi samunoti kungwara kwake rimakazvitarisa kuti akazoimba izvozvo anoziya stereka akatounzwa ka akanzwa abva abatanidza zvinhu nekuona futi kazi mwari anenge ari mwari kubvangodora ichizviita chimbozviita mbichana kuti chimbozviita ayo chimbozviita mbichana chete ndistereki not too much kana kunyanya kana kuoma sokati madrugs akaipa akaipa madrugs nembanje zvasiyana mbanje iri yebo kana wakutora madrugs iwo wakutora zvasana brongo eziya takutora madrugs wana mbanje yebhureri kutoda kutorivhiringidza kudotorakaipa harina kuipa zvacho naweziya bozi rakasikwa namwari hamusina black label pasina masara kaso chete mad vachagireyo kani black label vachagira aniko masara kaso gari na Mado zvangu Mado shit hapana kunyeba maizi hapana kunyeba tutora chokwadi tese apa hapana kunyeba mazogara vanhu ngavataure chokwadi chinenge chokwadi maiziya hapana kumbonyeba muzachokwadi chinooneka anoziya ende pasi panapa pana chinhu chakavanzika kazvezvekuti wanzi unohwanda kana kuti unotenderera zvezvi unoona hwanda uye unohwanda mugiri menyu ubva wazobuda ubva waonekwa futi nevanhu ubva wadzokera futi mukati ubva wabuda futi saka upenyu kupinda nekuda sei zvinhu zvese anokona kuti aiwa nemabhiya atapindiro saka tikunyeba iri papa uyafutile kuseni yende ukiwe zvinhu kazvikuta zvikutotaura zvikutoitika futi zvikutoitika zvinhu zvazvikutoitika undara kufamba mado titaure izvi saka iwo munhu akakuti anopenga iwo akamuti anopenga kumudaro akuita sei
ndati iwo wakati munhu anopenga iwo wakamuti iwo ndo unopenga zvinhuwo zvinorwadza unongozvitambiro but pamwe pachona zvinobva kurwadza mozvo unongotadza kuzvipinduro zvako but zvinhu zvakuita zvakurwadza saka munhu anopenga akataura mumwe munhu anopenga nyaya yacho inopera inopera se unongosiyana nazvo saka iwe unenge wabvuma kuti unopenga saka unobvumere kuti unopenga ndobvumana zvichinzi ndinopenga kana zvichinzi ndinopenga ndozvirambirani ndikakonha ndo ndinopenga kana musika uno anopenga kana kana student anopenga saka ndozvirambirani saka ndokunoti aiwa ndingochita sei ngozvitambiro ndozviripo unenge uchitopenga vantoda kuti upenge ndo wish yacho vose mnaramba ingoti unopenga ndoti uoita sei sei asi kuti apa kuti unenge wabuka sei asi kuti iwe hapa twanani sei asi ruzidara ungotoramba kuti unopenga iwe unopenga ndipenge ndifere ndizvo zvacho kana kuti iwo wakapenga unopenga newakapenga yakasiyana zvakasiyana sei kozi unopenga inouya pamwoyo manje kuti inouya pamwoyo zviendera nezvaitika unopenga yacho ndeipi pane imwe yokuti mukutaura zvemabhiya zvenyu zvamukutaura panaurasa bhiya rangu unopenga bhiya rakuvoice up mistake mukutaura zvezvenyu unopenga urasa bhiya rangu unopenga munhu angaite bifi nazvo asi uchifambonza madzimado anzwa ari kupenga zvekunangwa munazozviziya kaimimi zvekuti aiwa zvirizvo ndanangwa indokona kudza munhu ana anopenga ndiani anopenga unopenga ndiye munhu anopenga mado ipedzisa nyaya yenye kupenga kupenga kuri pano pakati ozi kupenga chaiko chaiko hakusi kupenga kurwara but kona kana zvakunzi kupengawo but kurwara first tichitanga chaiko chaiko tichitanga chaiko chaiko saka iwo wakamborwara bodzika ini ndiri munhu kuti inini ndimunozviziva izi bozi kune mimi vanhu vakuruka unosona dai mufanira ari right mufanira pari wrong munotoiziva already ipapo munotoiziva kuti ayo akanganisa chete waize mutozviziva agona aiwa agona tifana kuzvitambira bari panoda kutambirwa hakuna zvinhu zvinoita kutambira kana makambochitarisa so chinhu kuti chitambirwe so chakanaka nechakaipa zvakafanana bosi bona papa tikatenga madrinks kuti mimi makatenga mabhiya panapa tinoda kumwa handiti bari kana takuzotaura nyaya titakatotadzirana unenge unosozviona kuti takatadzirana bari matenga mabhiya but iyo hazvina basa kuti watenga ungori munhu ndezvowe but unochodhabhura kuti oraiti asizvo ndizvo maiziva notozvibata kuti aiwa but chii chimbori chii waiziva unoda uchichionawo waiziva chimbori chii aumbofa wachiona ubada uchiona ubva chishaya but unochiwana nemunzi ozikona asi mati chako ichi chipo here kana kuti uri kufundira ndiri pachipo chinoda kufundirwa uri pachipo chida kupedzeswa chachakamboda kumiswa zvezvo maziya chipo chakadambomira saka semunhu waartist iwe unongoona mbotipa nhamba here zvinhu zviri kungoitika pano sheti unogona mbotipa nhamba bosi munoita sataenda kuti doti tigadzisane bosi kona ini ndiri muartist kuti ndikada kutanga kutaura ndotaura zvinhu zvekuti zvinobatwa namwanhu kana 2 kana 4 3 saka ndavotowe panapa ndichinotaura zvinoda kutaura zvinhu zvezvi ndichita ndine vaivai aiziva kuti iyi club iyi haisiriyo
futi azvinozvachuna mafresti anenge aripo but atisikuda enyu amakaniri yongotanongorova yezvingiti unozvigona kuti hauzvigoni pane pambwana aidamboti ndidaire mbijana sekutaura kwangu chita mukomana uyu zvinoitika ndechekudai so mumwe nemumwe mukurarama kwatinoitaka kune kamineti kako kaunomboita brain dzako mayas saka munhu wese anopenga pakurarama kweupenyu saka mundara iwo unopenga yes munhu wese aiwa usati munhu wese ini handipenge iwo ndiunopenga unako kamineti aiwa hazvioneke asi unako bear in mind iwo mundara unopenga ndine kamineti kako kanopenga thank you ndatenda I think izvilizo zvonde ndakazvipedza nezviro ndakavataurira kuti mukurarama kwatinoita hazvinzi munhu wese zvinotonzi paevery minute pane 20 seconds dzatinorasika 40 seconds aiwa junadi iwo kana uchipenga usanditi ndopenga ita ndinopenga aiwa iwo zvimiririre Mado naye Mado iwo kana uchipenga wakuda kuti neniwo ndinopenga pane kupenga kukutaura kwekuti munhu anotopenga zvese kutozikana zvonzi anopenga handiti manya mushini saka ye munhu yakazokuti iwo unopenga ubva musiyi wakadaro but aiwa usanditi ini ndinopenga just because iwo unopenga anopenga ndokupenga kwacho haazviziya nefungwa munhu sakupenga kana nenyaya kuti yakupenga saka anokubva ngoti iwo unopenga ufuti saka iye hakwasi kuzokona saka unofanira kumavhoita akaona abo ndikupenga zvekumufadza ozoka mupindura anenge achitopenga ozobva kuti haunopenga iye ndanga achitopenga saka ungomuti newewe but pano kati neoni yacho inozopera sei inonetsa zvava ndokuti toswerera akati chipenga tisi iwo bva nditi newo anzibenza sekera chidya sipo kana ndanga chidya sipo kuti masekera ilo hatina chari kuziya ndi rafunga pamwana wakufara ndikudya sipo kana ngerikota rakudya bhara azviona saka pazvitona sipaita sei achienowachiswa sipa ichienowachiswa mwangu but benzi rinondoramba toita iwa inodyiwa sipo noti harisiye nekuda kwezvinhu zvacho ipapo ndobva wataura manje kuti nekuda kwezvinhu zvacho zvinenge zviri echi apa nevamwe vanhu vari panapa vachanzwa manje handachikutaa paipai kuti katitauriwo zvinhu zvacho anofanira ngozisa zviflowawo ani zvakashitika ndo zvandikutira zvekuti tinge chidya sipo iwo bva kuti sadyiwo sipo idyache sipa idyiwe nowachisa but manhu anopenga manhu uyo baba kutsi junedi Madu unozivumere sematauriro anoita bhosi vaniri kunzi ndikuvuma sematauro auri kuitwa ndikuitwa izvozvo apona uchitira vanhu vatachida kubatsirana akuti tanzi nindoziya kana kuti une mimi mutonana kuti apana apa mukungondoona zvekuda unofana anofunga kana afunga but ndakamutarisa nezvamabvunza inini handikublame because inini ndimudapanenebhasi saka pamwe munhu makambomuona pane skiri yakaita akaita saka ndikapikana nekuramba saka anopenga but haapengi anopenga pakutaurwa kurezvekuti anopenga pamwe pane upenzi kunonzi upenzi uripo paizvo zvekuti wapinda mba vanopukira makumbo kupenga
wewe kana kwana kakutshinisira pasi pina mambo mune machairo ere tunambodzoka futi ipapo rekambobata mfano wangu ndana vakaprotectwa nemunhu. Inimi kana muchiti munhu anopenga, kupenga kune nzira dzakasiyana siyana. Toda kuziva kuti kupenga kuri kuita munhu kupenga kwemhando iyi yekuti ari kuenda mustreet kana kuti ari violent kana kuti anoita sei. Saka kupenga kwemunhu kwacho kwamuri kudai mimi definition youpenga. Iwo wakanzi uri kupenga chiyo. Iwo wakanzi unopenga chiyo. Yo, move. Amene pamwe hunu. Anazitaura vakutase akutaura zvinhu zvekutika semunhu anopenga varikutaura semunhu anopenga havana chavasiyanisana chawedzera noti vangotouri nzira yavo vangotaura chinhu chimwe chete mazvoni kupenga kwachona kuri papi kune kupenga kutaika njere kutorasika njere totali dzakarasika. Iwo wataura kuti pane kumwe kupenga kwekuti unopinda mumbaka usina kupukuta chi makumba akupado mumba matsvairwa kupenga pata upengi azviregera bosi munhu kuti kana chiwo chinopinda unozvifunga saka time yekuzodai nekudai ishoma bosi kunoti uridha manje kana uchiridha movement yako maiziva inofana kukudza mafambiro yako left right kapasi right left urambori left unofamba sei kana pasiri right left right kana pasi right what left unofara ausari wataseonerewa ndokutina kwakutora mali ndokupenga kwako kana pasi right what left uri kufanira kunge uchichinja kana pasi left right kana pasi left right right ayisi left ndo ino ayiwa left ayisi example left right iyo kwafamba pari right uchiona zvinhu akusi kuboxeni ko ona kuti left right akusi chokwadi apa tikudhika nenyaya yechi apa alakati mawaterbags anenge mabinary visions hanzi pane mvura yainenge chimhanya kuti 85% handiti chimhanya 15% of blood ndakatombonzwa Mado varipo vanhu vacho panapa but iwo kana chinoona ndovhurika mutori munhu mukuru but haavhurike haavhurike shuto haavhurike vafamba vese vanovhurika tingatadza kuti unotadza auvhurike utare nyaya mabhanani hai unoziva chii chinoitika inhingi unogona kupenga but unenge usiri saskam but unenge uchipenga chiunuunu chicho chokuti wasvikamba wamirana achiununu chachakupenga but iwo Mado toti pagadzirisike papo vanhu vafana kunyarara muromo wavo Mado vavo isa inorevei kana muchiziya munoiziya ndakuiona kuti ndasikamudaidai bata bhodhoro abata bhodhoro riri papi ndakadai so adai atora iri rangarapa atora iri rangari apa samwe apa katora pale saa zvinorevei chizvo kupenga zvinorevei kana pachitaura paNyaya zvakadai so saka pauri kuti unopwanyika kabhodhoro ndozvinochitaurwa aya mabhodhoro anogona kupwanyika anytime ndafunga kuti wati ndavhurika orit mafunga kuti ndati mavhurika imi mafunga mega kudaro mega makutosvika pakuvhurika chinonga bhodhoro pamarikanda kuona muri mukoma muri munhu achina basa zvatopfuura
nana basa kana pakuritwa uno chinoritwa aiwa chekupenga inini zvangu chekupenga ndichi ini fandomudzozi zvakanaka because pana imimi iwo wamunza Mado zvaataura zvanzi imimi munoti ndinopenga saka ndikati kana mati ndinopenga kodikadeso wazvona akuvhurika ayo masainga zvinongouya ona nechere ainetse ndezve zvekuti andada kutaura zvezve usefunga ndazviziya sei andangoona ndakaona kuti iro ibhodhoro rocheka vandarisawo taifana kuita tamabvisa ese mabhodhoro bosi panapa tine vana vanomhanya emnezvipapa muchangotedza kana mwana yakuna kutuma anochekwa namabhodhoro andikona apa ndimi mwana wachomwa wawa andiwazona hanzi kunonga akusi kupenga pachokwadi akusi kupenga akusi kuti hanzi ndikupenga ani mazura ndezvamataura oka kuti kupenga but pari pachena mungati kupenga ichinhonga mabhodhoro acheke vana emabhodhoro kana kanganisa ndachidi kugona nekufanana nekutadza zvakaita sei waziziya zvakafanana zvakafanana pakuretwa andazviona iwo uyo right ndisanaachitiwa usiro ndisanaachitotiwa usiro hausi rungu pazvinhu zvako uyo ndiye anotopenga aiwa saka uda unhonga mabhodhoro sinowakwanisa here Mbare izvi awandisa wapedza akande pasi anoita mavhu manje mavuka but kuna ndezvamwari but hauna kuzoona kuti shuta anovhurika here aiyo but ona zvanga achiita nemabhodhoro ona zvaakuita yasekoti avhuriki anogona kunge achiri saka nyaya yemusic isinei nekuvhurika chipo kamuzochipa chidiwe vanhu vakatsimburira chipo chako zvekudiwa zvezvo zvangachiti mati mukona ndafunga kuti topo mukugona makadaro aiziya makatotadzira anhu ipapo but hamuna rumwe amambonetsa nemunhu kana uda kutaura nemunhu andini aiziya but kuona brains yedu isusu vanhu nevamwe vanhu ipava zvati kutotaura kuti kutotadzira futi vamwani ndokupenga kune kutauro kwedu ndazokubata kupenga kwacho kupenga kwacho nono ndazokubata mukuru ndazokuona zvonodayo kupenga kwacho bosi kuona enda kutsvaka urungu urungu chaiwo ndomwa kuda kutsvaka kuti rongu iri papa maioneri rongu apa awana rongu ngauya apa awana rongu kubva ngumiro kuti ndawana rongu apa aiwana rongu inowanika rongu bosi chivanhu ikazogona perfecta utonzi Mr. Perfect hakuna nobody is perfect in the world Mado zita rako chete ngoti Madi chete unombowana umfunga kuti unopenga Madi manje vanofunga pamwe munhu anouraya zvezvezvo anodase anotouraya ozikona andi pane chinonzi Madison andi mfodya ke ifodya iyo isu amanzi Mad Minox hamuna problem nemunhu pazvinhu zvenyu kana unetsa nemunhu chikuziyayo asi avapengi vatonzi vanopenga nerimwe side ani unoziya nerimwe side ravo ngona chi saka wakambonzwa kunzi ndinopenga ndikazovhirikidzawo ndendavhirikidzawo aiwa wakambonzwa kunzi ndinopenga here ndakazvinzwa ndakatovaudza but audzwe nemunhu wani unonzwa nanhu wobho kuti wekupenga uchobva pakona obva tunzi hai manya chiyo
Ubvondo kada ubva kumaya mshini. Chikwasika kumba unosangana nga 20 tonzi waanupenga zvochochoka. Kana naye kusina simba unopenga zvishuu. Unobva unomaya mshini. Saka zvoda kutambira kuti apa ndizomaonera avo. But iwe unofunga ndopenge. Amupenge. Chinari munzi mupenge chi. Mablango inomupenge mlodunya. Pega mpenge. Muna anopenga asira anodunya. Hayi ndakubvunza uyu iyoyo muna anopenga asira anodunya. Handidi katauriro kacho. Katauriro kakasiyana. Bati onaika una kupenga kana chinhu ndakapenga kanitovenga. Kune kudhunya, kune kuhlanya. Unoziya? Unoziya munhu akanzi akapenga. Anopenga. Penga. Kana makambokura kudhara makambonzwa mama nambe anzi anopenga anewaya shamwari siyana mare kodzairowa awayiresi saka Mado yowo onaka akapenga ka aidiwe zvezvi zvikudiwa zvezvi akati kuti ndakapenga uko maine mariko malavas ariko aize saka yafa papa akapenga iyo inonzi anopenga ndo anorwara njere ewa but azviverengeke kaizvi pasi kapo wosumuka utaura ndokusiyana kwezvinhu aiwa gara pasi hana kuti usumuke kumira ka ndatusatsikitsire aiwa but iwo nekuona kwako ndinopenga here inini madminox uri friend zvezvi zvekuti vanhu anopinda padhuze penyu obva udaini kudai zvezvi saka vanenge vakuonenge mudhara uyu manje hazvisiri pazvinhu zvake uredi kudhara hazvisiri izvo bcause vanhu kana mafanisi yacho atomboita nini ka mamwe acho ndakamarova kana kuti ndakamaita ndo inozonzi akupenga but wazoya padhuze zvafanira kuti toenda kuglenview handi tinokwira kumba pabastopa obva ndina kondakta ukuenda kupi iwe unoti kuenda kupi uri pabastop uda kukwira kumba yoenda kuglenview unoti kuenda kupi auti kuenda kuglenview unoti kuenda kubackseat da uzoenda kuglenview Quando eu vi hoje por um combo que não pega isso. Não vai aí. Eu peguei barulho. Andando eu não tá rendendo não pega isso. Ai pá. Cara Wedzera cara Mado. Eu tô com moto ali gogo, cara gogo. Ai não ndimo munyana. Ah, ba dimalu vai. Nango yao. Anjogo la pikichiwa. Utanga wapi waenda backseat ozenda kana kombi chiload kanitanga yenda kupi ana anotaka chipinda igara mashure kombi chazara kana zaro vya zotasi ife yayenda saka wewe unotaura kuti kombi chiload anotanga kuti front seat yototaura yo ndo zvokutaura taura kombi chiload anotechi aya konda ati kombi nenda ku Greenville chiload anenge ichichi chiloda vanhu chiloda chi kombiloda chiko inoda zvinhu zvakawanda inonoda takutoenda kuita kombi inori vanhu pachiona ona ichi yakambonota achiti kubheki 1+1 ana ntaure newe andichada yatandeti antaure newe 1+1 kuona chi 1+1 ichuka but kana iwe ukanzi 1+1 ubvanyura kuti 1+1 anza unomonyera chuka but iwe kana wadaiso wagona mchana bose anza ndituka but wasira equals wagona mbichana uripo pakugona uripo pane pawasirira chete wasira equals kombe kana chiroda inorodha chiti mabvoko
Zvinoendera kwa nekwa kuenda. Kwasara Francis. Zvinoendera nekwa kuenda. Ndafana ndora ichi. Ndafamba newe. Idika munzweka. Ndafamba newe tosvika pamba pevanhu. Pane mhuri yevanhu ngati. Pane vanhu 10. Example. Pamusha. Tosvika pabikwa sadza. Newe example sazotora zvinhu zvakadzama. Handitika kubata pamba pacho papa nevangani tena ngaripo kudhara navanhu teni varipo here but wasvika pamba pananu wasvika pane akuta zvevanhu ngati unosvika pamba pane maplate 10 pamba ndepanogara vanhu 10 but wasvika tiri pane vanhu 2 pane maplate 10 maplate nevanhu zvakasiyana bona tosvika paipai tosvika tiri ndokwandikuenda azoona kuendera panyaya yedu ausirwou kana aiziya toita zvinhu zvakanaka tiri bona tiri paipai tiri 2 example kwekana ndakaenda neweandizoenda newe example wonaka tusvika pepeyo ndare yanga nefamily yake vanhu 20 but nemhuri yake ati zvuru ngatibikei sadza ranhu chi 10 vaiziya munosvika tinosvika tiri 2 pepe tasvika vana vake vamwe 2 avatumoteka muchinosvika imimi iwe nebrain yako bvonoona chene maplate abikwa sadza eweze iwo bvaskunamai vachiona isati pakurire sadza kuongodzwa nani wewe kuti sadza riri kupakurira nekuti waverenga zvinhu zvisiri izvo pakuti ona maplate ati 10 aya afanira kutuma vana vake 2 ndiona iwe chimbonete munotenga mhiripiri dzangu panze modzoka muchidya iwo bvoti maplate saka takakwandirana tasvika tiri 2 panhu va8 saka 10 saka tiripo pasadza rero amupo pasadza unorerwa mahara anda kudziva kuti paipa muri inenge iri 20 baba anenge vati zvori kuti kufanira kudya muri 10 aiziya iwo bvasvika kuti musati pakuri ko munhu akashaya sadza nezuro anokuita sei anokurova anokuita mahara kasvika chidya rake ndachizva anenge ataura anenge akamboshaya sadza anipaaamiswa pele pamiswa 10 panzi tobika vanhu varipo iwo bvasvika pari 10 ka 2 vacho vanenge vatumwa kutenga mhiripiri todasvika tiri 2 iwo bvasvikaanzi pakurire sadza unorohwa kana vasina kupiwa sadza marimuzuro vanototi ndimika muri kudya imimi sadza iroro aiziya rorwa mahara ngengotaa aiziya sandikutaura izvozvo kuti newe usirizo pasina swera satari izvozvo uriko ndouka chete nekuti chii ina ndikumbire munhu makunyebawo ndakambokumbira mogwewe aiwa unokumbirausati wanikumbira kuda unokumbira vanhu vanondikumbidza navo ka ndoziva kuti vanotenga moko kwete kugara nemunhu anongokumbira chete aiwa angambotsvaga munyati ari raiti kuda pauromwe wake panga vakumbidzane pamwe chitozvemuyedzane hatipitidzane chete iyanopemba evereii pacific ndapiwa moko asi kunyimwana kutora zvinhu zvake ndokurova kwanevizara tsamwe ena ndokokurambira ndokumamisa zvishuwa kuno murereko kana mbokurambira kana uyu vapanava ndokaungurudza imbopowa Mado mogo
Usailove wangu. Waiza. Kune moso dzimudzetsedze kuti Murehwa. Waiza. Unendera vhema mzako chachichinyisa. Nemogoka. Ozopiwa mari ka after materese. Tatenga mogo iyoyo. Bozi ile 20 cents. Unokukwanisa kungoikava but asiri. Asa wabe. Nemzava. Ukati ngono amutengano biwa kudika zvakaitika kuti. Aiwa. Mogo kani. Yani inoraya mogo. Mogo yani. Inokuraya mogo. Mogo yani. Unowanza kupiwa mogo. Uri kudai kwawako. Ambiwa mogo nabo. Oh, hanzi womogo. Gara kopiwa. Piwa mogo naye. Nganyime ungade unyimwa mogo. Unyima ne moto. Akanza anopenga unoramba. Anonesezeni moto kwa wana moto. Chandona kuti wakarevera mahara chete. Yari. Ndiende papo toni. Achaura reparapa. Ndoneza. Anakana power andinaro mbara. Ungamdonezini zvakaita izvo. Kandarekeka. Ini ndotoda kurwa naye ndakadhakwa kana ndisina kudhakwa kandomuuraya. Ndizvo mbozi zvautaura. Pazafana tomurova mimi Kuda makadhakwa mufana tomurova. Asi makanyengerana musikana mumwe chete neana. Makambona avo richindona mumuto. Ndakazopiwa ziteru mashure make sei ndonyaya. Ayo ndiyani nyema. Rechi. Urikuvirana zita. Makanonyenga musikana. Kocha yako ndi. Saka yo Mado ungade asikuvhurika ere kuda. Right, mukoma kati wawa unowanzwa ipapo. Aiwa. Unozambana ukati waonekwa wakanganisa. Uchapisa zvinonaka. Uone talking about beer. Mwiwa. Wow, kumwa wawere. Wawa ilo. Murehwa. Wesi baba kango leo. Sombodia. Manogona kuti. Ndoma kasoro chai. Andi umwe kasori. Ikasori. Yatire chicha ndumwe. Nduma kasori ni. Gara pasi aiwa agara ako pasi. Kama nduma kasoro. Aruramba kuti kasori ndiyani. Vatidze uno. Agara pasi apo. Kasori andumwe. Usasvika nemusombodi wako bana. Yati nduma kasoro pia. Kaso pia. Zona mautazona. Nduma kaso pia. Kaso pia. Gara pasi uko kaso pia. Ndosaka yakurova kudaro aikona. Kastori zvishuwa. Bane vanhu vanokwaziwa nekumasvingo une problem. Iye akamboti vanhu vakuru havarohwe ndiyani. Wati gara pasi taura nyaya. Vapi urorove Nongedzera one. Akati vakuru havarohwe ndiyani. Nongedzera one urorova munhu mukuru panapo. Zite katoni. Ndouye. Upi wanorova munhu mukuru kwaura. Mukoma musi munhu mukuru. Ane vakuru imi. Uti mupani. Munhu mukuru sadari. But you right munhu mukuru kwamuri. Kune vakuru kwavari. Tangira pamuzi chapo. Kana chikoporo unokona. Saka kana uri pamuzi utaura midzi yacho utaura ndeipi baba. Unomisa muti. Ndara ari panext wako. Savanhu wewe sadari. Wewe. Akasiya unouraya. Sabati. Ndokupfekedzwa shuu. Mafanisa. Handisi munhu mukuru. Aiwa. Mafanisa. Makadaro ndikabata rimwe racho zvizvinoitika. Bata. Ani munhu urira basi. Donetsa. Handidi.
munhu anenge aitovhurika sekuseka unoziva wazviona muregerereka muchimuzoti anopenga zvekudaro inoti kutaura nyaya dzekuseka hatisi kutaura zvokuti hanzi itovhisana kana tata hapana vachikuseka amuna ndadokoma kufaitike ana munongedzera munhu vati mukoma musimu ana kutora zita remunhu ana munongedzera zita remunhu udandikupeuri ninyaya ndakuita sei kongo chinoda kurovana kuruziva butsu manje kana zvigunu kane 1 chimamira timboona 4 kane double chimomuregerera muregerera wazvona nandeni akakuda wakati abacheka musufara akakuda musanyepedzera kufara anake kurova urondovaka uri mukoma wangu kuoneka kutorera mukoma wangu makadhakwa mutondorova ozi tatagara nevavengi patisini vavenga wasona Mado kuti kuvhurika utovhurika chokwadi chacho aenda iwawa iwosapomedzerwa usazvidhakwisa asibati angakarapa danda apa kupinda motikari gara pasa pamamonya tikambotakwadhakwa panamo tombofarafara uneka namba kanywana kakatorwa namagribhi kwanzi kungochuruwo kuti uda kutimbo kanzi karowa karova aona karowa asati chikarowa kati karomuka but kana anagripi vanotorwa vachitiwo manhamba timbo kanzi uya apa magribhi ogare pasa timbo kakanda uya ugare pasaidi apa ubwana obva waziva kuti ndigare kanzi wakanamba gara pasa kwanotenga kuti azvizvikutyisa ukutyikecha nai kutanga kuita zvinhu zvikutyisa ukutyei pazvinhu zvako iwewe uone mhosva saka unotyeka akaimba nemazino anotyika ndiani hanzi agwekwerera akamboimba ine mazino akakwana asi isina agwekwe sabvunduke pakuita zvinhu zvako ukanosita zvinhu zvako zviri right satye wozononoshira zvinhu zviright but nekutya kwekwera unokanganisa zvinhu chimbeka rekodhi yacho satye zvinhu zvako maitiro ako unoita everyday ita maitiro ako iwayo ndo maitiro ako achizochinjawo this time andina time saka ingwa maraimi kurova ngoma aisi time atira muzika rekodhi Chimimba mudhara chimonyarara kani ima masomo acho anokanganisika nethrough zvinoita sei aize chipapa vandatorasa memory autesa kamwe aiwa itori level ramaseta iroro amazamaita ipapa mati which means chifana kunyarara nyanga papa chimbwa kuchitauro tatongonyarara katisi atingatadza kunyarara panje tengerogorotara sterek nepanje tatusadzima une rudo kwandakamuwana musikana ndiko kure here kwandakamutora mukadzi ndiko kure manhamba kati chimba manhamba
Atingotore zvinhu lighters zvezvi. Bose kadzamisa Pfungwa. Tonetsekana. Music iyi flowing chete. Unoshora ndikushiri chichi zvezvi. Unotobva watona music. Maruva music futi. Unganomba kuti ruva rangu baby. Zvingachitoita aitodaro. Pari maruva. Ruva ndiri munhu wese pazvinhu zvacho. But ukanzi ruva rangu kana kuti ruva rangu but itori so. Some music but ruva totoona tese. Apa pari maruva rapa. Maruva but ngona unobvisikana ruva rangu. Maunoti namba rangu pasongo yake. Singazachiwana uyu kuti ndiona namba. Ruva namba riri. Asura rimwe namba rimwe rautaura. Pane rimwe namba rekuti rataura rimwe rekuti makazomuti mufano ane namba yakataura. Maiziya? Mubatsire mubvito izvi. Vafana vadiki vane kudozi. Varakatoziva vari kumberi. Oreda. Mado. Ende anonga ariwo kumberi pazvinhu zvavo. Maitiro avanozviitawo. Mado. Savasoriwo pazvinhu zvavo zvavanoita. Mado. Mufana kunzwisisana navo. Mado. Chimoresa hama neshamwari dzako wakati akupedza zvatakuita. Hama neshamwari hainini hama dzangu ndiwo dzakawanda. Ndinoda kutanga kumhoresa vanhu vari panapa. Kana ndichikanganisawo zvangu ka ndichikanganisa mufana kundiudza mukanganisa bhozi mukasandisiya mukandisiya hazvisiri izvo. Hande chimoresai vamwe vacho. Chikoro chakakosha mafia. Hande moresa hama kwete kuba. Makadingo makuda. Osha. Anzi big Kuma. Nasumuka hapo. Amana ukanganisa kuriko. Baiziya. Hakuna asingatadzira. Zvokuda zvitenge hapana. Wewe utodipo pajuro kusenge mukati. Uya kuenda uko. Mado. Unaona kuya kuno. Ichamba nambo bhemo chamba. Mbana. Yakanzi yabo. Atikuchaba. Ausati wapedza kale moresa hama. Kana kunze kwenyika. Adziri kunze kwenyika ndizodzikwana. Kana vai mumorese, moresa kana mai. Vai. Vai uri bohere. Pinti uri bohere. Chitaka uri bohere. Jomi uri bohere, Kodza uri bohere. Vanhu chakawanda vaperi amana tosvika mangwana chimosa vari panapa. Kodza ari bohere. Ana gogo. Ana gogo. Gogo vari bohere. Gogo. Madiko. Gogo wangu. Ngumuriso but tumoresa vanhu vasipo handiti. Tumoresa vanhu varipo vanhu vasipo. Pazvinhu chaizvo chaizvo.